Alright. Tapa life pachoni. Hey people, mina timbona kuti vanhu vangani vanojoina. Hey, zviri sei guys. Kasabuse magedhe evanhu. Taenda kumasendiraini kwatiri ende ndadarika nekupi nekuchegutu definitely ndikava ndati ayo raka ndichitsvaga chibaba vaya vari kutsvagwa nemunhu wese. Tinomira papiko toenda panonyatsoonekwa nezuva tora izvi zvenyandei apapo. Mirai tinde panonatsa kuonekwa. So mira 1 second dauenda panonyatsa kuonekwa apapo. Plus ndoda kubva pakaita padzimba dzevanhu apa. Kundaise pekere. Unongoona munhu achingovhura magedhi avo kauzozivi kuti zviri sei guys. Ndaona baba maindinetsera guys. Mubva mavhunza zvinhu zvamuda kuvabvunza. Zvandaikoniwa kupindura vedwe. Zvandaikoniwa kupindura zvose mubva mavabvunza abiya venyu ava. Right. Jesi zviri sei. Uri boy rega ndivatevere kwavainda. Takuinda pazasapo pasina dzimba dzevanhu. Valentino Uzo. We say it's hi, how you guys? Imagine ndaita kundovatsvaka vanhu amana ende hamiti vanhu vaita kundinetsa kuinbox hanzi vamwe kati penhamba ngotovabata sei. Saka ndatouya ndichimanya handi pazasapo apa patoo pachikoroka pane vana. Tida kubva pakaita padzimba dzevanhu vedu wozova munhu achivhura gedhi rake ka kunzvimbo yacho unotariswa neziso rekuti unonzi intruder. Saka akuenda hedu pationa kuti hakuna vanhu vakati wandei plus hapana dzimba dzevanhu. Nolin will say Shami Netsai will say ndinawo ava kune zuva rikaiti ndepakona papo ndopatinoda kufamba tichiinda hedu. Sheroni Mwale mogarepi kumareni kwenyu maiti kunonzi kuchi masiku masi Chegutu C. Kune munhu aibvunza kuti hanzi baba ndakuinda kumba kwavo Chegutu C. Pamwe pandakana vange vanonyanya kutambira strike pachicken inn handiti ndo pandavanongera nhasi. Ndada kunovanyurira ipapo. Ndandovanyururira pachicken inn saka handei apa papana imba yemunhu kapa vanasoenda padondo ipapa kumasi. Pane munhu waindibvunza handitombira apa pachishira chirapo. Pane munhu waindibvunza chanzi ndoda kuinda hanzi did you not move kucyprus izvo kucyprus zvokwane mwari kudai wozoweddinga Cyprus here Cyprus hatimbokuzivini. Right. Manje tochionekwa here apa yaine takadaiwo imuchiya isire kwangu because kutora takadai avo vari ukoko. Saka ndichaita vamwe chambovati vabatiwo foni muchivabvunza mubvunzo tichiita sei chiverenga but kana because ndakanganwa problem yatika ndatozozvifunga kuti ndakanganwa chistand manje vamira kure ava ngaisodere kupedo navo. Saka ndavangovatorawo ekira but hamusinazoonekwa ekira inyu manje mochimboenda divi ona manje ndo bebebe vanoita zvema-earring handiti kana nechinhu chandakapfeka muhuro ichi ne-earring mamwe acho kudara todonha nemi-earring anga ndana kudonha here. Mirai ndikuratidze ma-earring acho ayo andaita anoita $1 then manege chibva mbovaratidza ma-earring achoni mbovaratidzai chisimudzei chakadaro chese chibhodhi chacho ayo ma-earring avayawo avanenge vachitengesa but kwazvandavaita ndavatora kubva kwavari ikoko so that tinde kune vatsoita live stream yedu pasina zvinokanganisa nechimwe icho chemaspice. Kune munhu wandibvunza zvemaspice futi
imbwa inoda kutoti kusere kuti kune mbwa mukuzvioneremi unotongoya usakanga mungengurwa zvese panipo pano shuwazve. So ndaenda kwavari baba vachiisa nyu pasima uye ngazoremekwa but ndo ma-earring acho aya ndo amaiti 50 cents kaya sorry madhola sorry. Washington ndamusiya kwandamusiya but atotengawo chake chimunazvo masiya kuti cheche mozvisiire izvo ani vanhu vanofana kutenga mukandisiya pano ndondomwa nembwa manje ingatozobva pano ndomanya gaizi apo yeitepi kuti yavhunduka voice rangu rakanyanya kukurisa gaizi. kuti wamaungira saka modi mondozvitora ndizvo zvichitodii manje apa moti mukomana yekere toenda chose here kwatatiriko moziva kuti chii kana kuti aiwa gatimbotakateita live yedu then tofamba tidzokera tondovaratidza nditi because hazvikwadi ndikura nhema ndinorumwa nembwa ndiri kunondogapa kukaita chijogoto mozviona manje chijogoto ichi chemasimi time simi what time are we supposed to meet kuchibage muona manje. Hanzi chakanaka hanzi chimboonai chemaspice vane zvakawanda but chimwe chacho hazvikangamwa ukoko chemaspice ichi ndo chamaiti mari ichi $10 chakadai chine zvingani zvigaba chine 5 $10 US. Then kune zvemuhuro vazvikangamwa ukoko ndatozvikangamwa kuti vati vazvitorewo saka imimi manje dambudziko rakaitika ranga riri rekuti munge muchibatika pamhepo budhi saka imbotsanangurei dambudziko riri kuitika nderei because inini ndatozofona pana rastaman kuti rastaman vanhu ndikutsvagawo budhi vangu vandakamboita interview rastaman patasvika moziva pachegutu chaitika tavhunza ndikavhunza vanga vasingabatikiyavo ndobva rastaman vatozouya vakati munhu wamutsvaga ari kusasuko pese mune muchikunzi muri kusasuko me muchimboita zoita nezvei tichitenderera zvedu since patenderi pachicken inn saka munongoziva kuti pachicken inn panosvika vanhu vakawanda vachizotengawo chikafu ndopatinosanganawo nemaclients edu ipapo saka tichingotendera tichingopinda muzimotikari tichitengesa izvo zviti vaviri chimbokwadabura henyu vanyatsohwa ehe saka muchitengesa handiti kubva zvandakatanga kana kuti regai nditi kubva zvandakabva kunoko ndakaona vanhu hobho vakauya kuinbox mangu vachinditi toda nhamba toda masandrosi toda masandhagere kana kuti muna machii toda ma-earring toda zvemaspice toda zvituri todawo kuziva kuti zvakare tovabata sei baba because kune vamwe vanhu vanongwada sei vachida kukubatsirai direct imimi saka kune munhu akatondibvunza kuti munokwanisa kureceiva world remit here kana kuti inonzi chiko imwe ndakabvunzwa something like that world remit but ndanotisa something musati mataura zvenyu chandanotisa inini ndechekuti budhi vangu handisi kuti foni wangu ana here ini ndakatomboita nharo nevamwe tichiti mamune foni mamusina foni patazoona pavhidhio kuti papane chinhu chaita kunge foni saka chiitani chinetsa chinetsa ndechekuti foni kubva pamakabva kunoku foni yakasara ichirasika saka kuti muchizondibata manje zvangu zvakunetsa manje saka pamba neprocess yekuda kugadzisa line racho nekutsvage muhandset nyowani saka patingati makubatika mamhepo ekuti handset yacho iri kunetsa zvakare kana kuti makavhambisa sei handset apa challenge iripo ndekuti handset yacho bhatiri racho harisi kubata moto saka maita challenge yekundibata. Alright. So in other words iri rangu ndanyanya kuzeya kudai rimwe racho radona saka in other words budhi vedu havasati vakubatika zvakare pamhepo ndozvatingatokwanisa kungotaura ka because ndatambura futi vakambenge vandisendera message vachiti ndane new number ndo nhamba iyi ndo yandashandisa futi ndasitizama kuvafonera ndakukwanisa kutaura navo ka1 havana kuzombobatika futi ndo vandazonotsvaga rastaman futi zvakare kuti rastaman munhu uyu ndambomubata but handisiuziva kuti munhu aripi right now ndopandanzwa kuti foni futi bhatiri racho makatenga pamugoto here foni yacho makaita zvekuita foni since ndanchida kuti nditrai kuti tibatane ndakangoita foni yekungotsvagawo pakomana makatenga muvakomana idzi dzekungoderedere inenge pamwe yakatofa kare saka iyo foni yacho iri kuita kakuita bhatiri racho nehameno zviri kuita ringokurumidza kurasa moto saka mukangochaja robva ratongopera moto alright. Saka manje gozi vamwe pane anonzi Jane Tandira ari kubvunza kuti munokwanisa kuwanawo mari kunotora mari kabva mukuru but chandinoziva nechekuti me muchida zvakare message kuti muzonyora pachipepa nditi saka zvozoitwa sei imi muchiti foni yacho ni
yamakatenga makaitenga futi pamukoto. Saka haina ndizvo process yacho ni kuti kana ukashandisa line remwe munhu phone yemwe munhu but line rimwe chete iro zvingaite problem iyi. Zvandakuona muchiita nezvekubudisa line mune chimwe chifoni chiya muchiisa mune imwe foni zveyarasa mani. Ndizvozvo. Guys, but mazviwiraka ndati zvava kuchita pepe. Ndozvo tachitoita kopaya paya. Tachitotora line ranga riripo kuti rise mune imwe foni. But vamwe havisiwaseka nyaya yefoni aiwa but ndakutoita sei ndatoajairawo zvangu but ndatovaona vachibata-bata foni vachinzwenzwa zvichi kuitika line racho razoita sei ndo pandatozonzwa kuti dai vatsvagayo chimwe kuti kana vachiitawo maturi mahombe ndodawo 1 hanzi munoita here maturi mahombe. Nyaya yefoni ndo yatoda kuti tigadzirise kuti tizomaona kuti pane kambudzi kangatowanika here kana no. Kelvin, iwe hausi kunzwisisa. Kelvin, you are not understanding situation. Dai wangu achitera malive stream angu waizwisisa kuti ndamboita video navo yandakava advertise zvinhu zvavo ndikatozoita futi another live stream chiti please buy something for him because vanozvitengesa chi $4. Very serious, Kelvin. But right now the situation yavarika haina kumira mushe. Ndo zvandauza kuzama kupa point iyoyo kuti vari kuzama but asi kunyatsobatana kuhwisisa. Wakambona here kuti kune munhu anenge ada kuzama kuti nhasi atenge veji but musi wacho 50 cents anenge asina. Pandakatomira inini ndakatombeta vhiki randachaiwa 20 bond yedomasi maona manje. Hanzi hazvisi safe nevamwe kuti munge muchiti shamwari yenyu yombonzi line iroro ronikirikini. But takada kuzogara chaiko ndikamira nhasi manyere futi ndikamira mashemarienzi votika $20 kefoni kanowanika kamushopu chaimu si chepazvi kutobvunza kuti chinowanika here chikwete chekuti kamupote muchichinjana narastamani because rastamani ndatozomuona samwe keni imi muri samwe zvakare. Saka yemumwe vamwe vari kuiramba yemumwe havasi kuida vanhu. Saka the best way vedu todini nabhodhi vedu kambudzi kanoita $15. Yes, kanta iwo Kelvin uri kutaura in terms of kuti you can get $15 easy. Iwe imagine kuti munhu anenge achizama kutengesa ma-earring $1 the whole day pamwe musi. Ini ndikukudza situation yandakaita kuti ndizosangana babava ndakavavharira window ndakuvharira window rina ibudhi makaramba muchitenderera pana ndiri ndobva ndatozongovhurwa window ndanga kutaura navo nyaya pakutaura navo nyaya ka ndo pandakabata kuti ndo vanovesa ndo pandakati kana muchiveza da kuona zvamunoita but ndatova ignore ende uchimaona ma-earring chimbomasimidzai muchimaona ma-earring ini ndakafunga kuti vanomaita $5. Saka chiimagina yekuti vanhu vangani vanenge vachiti hatidi kumatenga ma-earring because vari kufunga kuti under $5 but ma-earring avo achita $1. Saka ndo nyaya iripo vanhu hobho vanga vachibvunza but chandaona challenge iripo kuti vangu havasi kukwanisa kubatika pamhepo nenyaya yekuti havana foni. Ndo zvatingatotaura nditi because inini kutoti ndiuye kuno ndatotambudzika ndamira pachikenini pachoni for like 10 minutes ndichivatsvaka vasingabatiki ndikati aiwa chiregaita sei tiende samwe kokuti kusinawo ana abiya because ana abiya anenge akuda kuzonzwa kuti iwe wazopinda jena sei. Ona manje ndikati aiwa handei kwedu isu tidi tondotaurirana tiri ikoko handiti hanzi vatengere ndiye inokwana izi kuti ungaite basa ufunge. Yemumwe foni haite because problem mari ikapinda unozova honest here kuvapa. Asi ishuwa handiti pamari hangu ndinoti kana dzazi nyaya dzemari pamafoni apapa zvakanaka ndichitaura narastamani ndichibvunza kuti muripi because even ndiri kuHarare pane munhu aindi nikirikina hanzi kuvhara window because of dressing netsaidi ruswa ndofunga watomborasika pari zvino tiri kuyekera tiri kutaura nyaya yekuti baba vabatike pamhepo because kune vamwe vanhu vanga vari kunze vavachida kukutumirai paworld remit. Ndichazama futi kutaura navo nhasi kuinbox ndichivapa maresponse vazhinji vachoni ndonotsvaka mameseji anenge akawanda but for you nhasi ndinotombonogara pasi ndichitanga kuudza vanhu aya kuti hanzi dai zvabvira vatenga kambudzi ndokavari kuti
kambudzi kavakatenga ivo ava vakatotenga kepamukoto kevakomana. Munoziva zvazvinoreva kuti kevakomana maybe vakatenga ne$5 handitozivi, because imwe yacho vaiti takati takaona pavhidhiyo paipai vatanzi rimwe iri radonha ndakaribata saka vavachanzi yakarashika kudondo kwavanonotema nhikini yavo vanenge vachiita zvezviya. But the way kuna vanhu vachibvunza kuti hanzi vanonodzvara kuti muti here ikokoko, ndikati nhandikwanisi kanzi toda kuona vhidhiyo muri ikoko tichionawo kuti kwamunotema miti iyoyo munoita replace here. Chimbopindirawo munoti zvofamba sei? Zvazvinoita pane nyaya dzinoita mbiri. Tine iko zvino tine vanhu vakapiwa minda vai vakawanda vachoni vari kugobora miti iyoyo vachiita yekupisa. Saka isu tikasvika instead yokuti vapise tinotaura navo tovapawo mari tokwanisa kuita sei, tokwanisa kutenga miti iyoyo. Kozoti tinogona kwanisa futi kuenda kune vamwewo vane malicenses ekutengesa huni vachitengesa miti yatinoveza, tinoenda futi tinotenga futi kwavari futi miti iyoyo totanga kuishandisa. So ndofunga mwaya vaibvunza kuti replace miti iyoyo mazvinzwa from him. So ini normally handidi kuanza zvinhu zvasingazivi, ndosaka paipai vanhu vaibvunza kuti munozodai. Pane mumwe futi mubvunzo kune ava vanditi hanzi ndoda kuva hanzi inbox his details, ndoda 15 pairs vatenge foni. Alright, now iripo ndeyekuti futi vanda 15 pairs dzekuti vakutengere handiti. Sanazozivi manje kuti munozokwanisa kupanana sei. Pane mumwe akandibvunza kuti chikumvunzo wacho hanzi munokwanisa kugadzira zvakawanda sei pazuva. In a case ini ndinoda kuti mundigadzire kana kuti 50 kana kuti 200, let's say ma-earring kana kuti maturi 50. Pamwe imimi limit yenyu inokulimitai pa10 pazuva. Saka imimi hanzi munokwanisa kuita zvakawanda sei pazuva. Chinoitika ndechekuti zvinodhipenda nekuti chii chiri kugadzirwa. Kana ari maturi tinokwanisa kuti pazuva munhu unokwanisa kugadzira 20-25. Kana ariwo ma-earings unokwanisa kugadzirawo kana kuti 100 to 120 pairs pazuva. Nyatsotinda pedo nemimi chinyatsotaura saka zvinenge zvakuendera kuti chii chiri kugadzirwa. Kana ariwo ma-spice rack ane mastages ayo. Spice rack hariperi nemusi mumwe chete. Bhozi tinotenga kugadzira makapu acho, tozogadzira matrays acho, topinda pamastick and then tozoisa vhara. Saka kunzi spice rack complete tinokwanisa kuita 2 days unokwanisa kugadzira kana kuti 10 sets dzemaspice. Alright, kwanzi nemumwe ngativaitirei upphone inini handidi kureva nhema. I don't know kuti phone inoenda pawhatsapp muZimbabwe inoita mari, handingari akureva nhema. Maybe I can ask vamwe vanhu, but what I can do is pane masuggestion aiswa. Saka imi pane suggestion handiri kuona munofanira kuagreeya ngatindi nechekumashure kuzuva kuya kuti munyatso kuoneka. Spice yedu inotogwa nevanhu. Torai maspice edu gudi. Hatidi maspice edu. Nda kuti munyatsa kuvaona vachitaura vega so that hatizoite macomplications pamberi handitika. Pana panoonekwa. Saka vamwe vari kuita suggestion yekuti pane vamwe vari kuda 30 pairs dzema-earring I think ndodzikutaurwa apa. So pane vati for the meantime Shema wadiwa wareceiva mari yefoni yacho inini for the meantime vonditumira kwandiri. Zvandinoita kana ndichinzi ndibate chinhu chemunhu kubva kare pandinobvuma, handinyanyi kubvuma but pandinobvuma pacho ndinotora screenshot ndouya zvakare pandichauya ndichikupresenta ifoni yenyu neuya choni ndine mascreenshot ndinomaprint. Vanhu ndovaratidza zvakare kuti iyi ndo mari total yacho yakareiswa kuti foni inge ichitengwa. Ndodzoka toita live stream zvakare, imi muchionawo tichiverengerana zvese tocalculaterana, then ndokusiyai nezvinhu zvenyu zvamuchaita nemakastoma enyu. Inini ndinenge ndisisipo because dambudziko raitika panapa nderekuti vanhu vakandibvunza kuti anokwanisa kundishipira here, ini handizivi. Saka ndogona kuti anokwanisa pamwe musingakwanisi. Then regai timboona vamwe hanzi I will send him my address voisa pacourier, I will pay for it. Mumwe uyu ari kuzhe kwenyika uyu. Saka muri kutoona kutoti vanhu vari kumhiri kwemakungwa ari kuoneka.
itoti Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. ehe tiri mujokoto muno ndavinga vanhu ndichida kuita plea kuti guys ndoda kuvabatsira ndibatsirewo nefuel hakuna anga akandiresponda hakuna anga akandiresponda saka nhasi tazoti arigai tingodi ndingoinda hangu vanhu vakangoti nyinyi kunyarara zvavo asi vanhu vaida kubatsirai zvavo regai timbohwa vamwe ndoda spice reg and matiri kuhodha imari mumwewo uyu memuda zvingani muri kupi zvakare ngaticonsider nyaya yedistance guys because baba pari zvino chandosana chekuti vanogara muchegutu zvekuzoti korea from chegutu kuita ina handikura nema I don't know unless hanzi shishi 20 years chero up phone alright mirai ndiise nhamba dzachoni dzangu inini asi kambuzi yetu inogona kuita maproblems shema wadii kumbovabatsirawo mari yavo kusvika vawana foni yavo vega alright pane mameseji andiri kuonapo saka pane munhu atoisa 20 US dollars right now yenyu ehe chegai mutange mamutenda ndisati ndaverenga mamwe macomments tendai pane munhu aisa 20 US dollars chitoripo pano palive aripo aisa 20 US dollars ndinotenda zvikuru sei nerubatsiro rwamandipa ndinozvikudza zvakanyanya yes so regai ndiise mwari kuti ndoda mapushi vanhu vazhinji vari kutota maorder ehe so zvandakuita ininika regai ndiise nhamba tione kuti patobva pano palive fetaraiza mari yekuti foni yacho inge ichibuda then mangwana ndikakwanisa kupinda mutauni kana ndingori hanzi ndoda kutanga ne100 kuhodha 100 mapushi reka kuti maspice rega nditi ndisikuziva kuti vari kudechi ma-earings here kana kuti mirai ndiise madetails angu kune avo vari kumboti foni regai tidhire nefoni then mozopedzerana navo inini zvimwe zvacho ndiye ndaconfused handizozvizivi manzvira tione kuti foni yacho ndokwanisa kudzoka nayo mangwana here ndo zvandakuda kuzama kuona panapa mupedzerane nemakastoma enyu handiti saka so far so good tine 20 US dollars towards your phone but vamwe vari kusuggesta kuti zviri nani muite foni yewhatsapp ehe so regai tuone kuti vamwe vari kuti chii apo saka izvozvi tine uyu aisa 20 US dollars then regai timboona shema wadii kupiwa imwe order hoya nayo kuharare moda zvingani ende handizozivi kuti zvemari zvakare maybe kana muri muharare ndosvika ndopa vanhu vachoni vondipa mari hazvisirizvo muri kuda chii imimi kanawo ndavapesanawo navo ndinongodzoka nezvinhu zvacho zvakare shema wadii vakupa imwe staff oenda nayo iwe ndiwe unotikwanise kutengesa order kwa alright munotenderana nazvo here kana mutenderana nazvo zvazvinoita manje kana iri nyaya yakafanira zvezvida tange tatogadzira those for the meantime ndandine staff yokungotenderana nayo chete aiwa zvandakuita isusu kana uri muharare iwewo uchida kuti utenge chindiudzai uri papi mangwana tosangana ndokupa order yako yachoni yaunonge uchida rather than kuti pamwe ndouya hanzi tione chisimudzai chirekera zvimwe zvacho vasiya uko kumota uko ndokwavasiya ichi chonzi $10 ma-earring aya anonzi 1 US dollars then pane zvimwe zvemaoko nezvemuhuro chakaita siyana nacho brother yangu atengawo chake che2 US dollars ndo zvaatenga kune zvimwe futi zvandakaona kune masandros but masandros aya handina vanhu munokuyawa nditi asara kumba vamatengesawo zvavo mamingori ne2 pairs asi anonetsa kufamba ndosavamisa mashoma izvinezvi takupinda muwinter saka anongoda zvinodziya alright hanzi vakaita foni saa ndo inini hanzi ndo zvinana kuvabata mopedzerana navo even zvinana mukuru zvinana iva vava vana uyu dreamit yacho yekutaurwa mune makungozviitira mega meseji inongopinda yapinda kana musingagoni kuzviita munongondifonera ndokudzai kuti endai munoita so ndokudzai kwekuinda kwachoni mune CBZ saka zvese munokwanisa kungoita Sheroni tora mapiki ari clear estaff dzese ndiite advert yacho paline pangu please alright iri bo saka ngavaite foni tivabate yes ndo zvandinoda kuzama kuti tiite kuti imimika mukabatana nevanhu venyu and my daughter will collect for me alright muri kuda chii sister Loriette Rufaro muri kuda chii
muri kuda chii exactly? Ndatokanganwa vamwe vakati maturi, vamwe vakati duri guru, vamwe vakati ma-earring, vamwe vakati ma-sandals. Nanya ndichazivi. Muchaziva here? Ndichazivi. Ndichazivi guys. Oh, thank you Anna Smith for supporting me. Hanzi ma-sandals imari. Hanzi I need zvemuhuro. Saka chirega tifambe tichinda tichitaura zvedu, tichienda kumota, tichindoona zvinhu zvacho zvavasiya ikoko. Washa ndamusiya achiita zvaari kuitawo ikoko. But for the meantime ndamboti aiwa, ini regai mboita sei ndimbodhira nabhodhi vangu ava vanditambudza zisingamboiti. Asi ndinozvitenda kuti kune munhu waisawo 20. Kanawo iriyo yatinoguma nayo ndiyo yatichangogumawo nayo, but apu yange yakanaka because Thomas uripi kuri kutaurwa? Nditsomutererere. Nditsomutererere. Zvise chikutengesa kama-earring dollar. 1 US dollar. Une chii? Guys, ndakutanga kutotengesa. Ndotengesa sozvo ndotenda nditori munhu ngiri ndachaenda kulocation kwao nhasi ndaitofamba nechimicrophone. Nditoti ma-earring 1 US dollar. Ma-earring 1 US dollar. Kunonetsa kukati vanhu vese vanenge vakati zii. Ndakutorova so. Ndakutorova kutoti earrings apo, dhora rako, dhora. Takutoguma tinhasi tatovirirwa tanefoni moziva. Zvinorevesa zvei. Ndaitofamba mustriti vese nechimicrophone chedu tichitotengesa dhora, vaitenga vanhu. Ngaitekurekurezai ma-earring uyu yachona asara emuhuro. Tobva taenda live yedu. Ndonovasiyawo kwandavatora. Hanzoda ma-earring ekuhodha tipe ma-clear pictures. Vanotumira here kukapa. Ndozvandandichiti izvozvo. Ndinenda kutobatsira kuti in terms of Korea, because handizozivikana kuchiziziva zveKorea. Munoziva zveKorea? Havasati vambozviita. So maybe nenda kutovabatsira kuningirikina kutoti vanozvifambisa sei, ndakunotsvaga ma-charges what ndo zvandienda kutoita inini ipapo. Hanzi kunomboora moyo. Zveshuwa unomboora zveshuwa guys. So regai tikuradzei zvuma zvacho. Kungoti kwazvino kwakuvira. Kwakuita sekuti uvirei. Saka maona manje pamwe zvimwe zvogona kusabuda zvakanaka, but ndichatora ma-pictures ndodii ndomaratidza vanhu. Nhasi ndichaita futi another live stream manheru tichitaura zvakare. Towa kuti ndokwanisa kudzoka. Hanzi vanoisa pabhazi. Handizivi guys. Gai tigoona tonimira titore uyu uyu avasiya vakuratidzei. Torai. Hanzi repabhazi like zvotoda futi matoti conductor nemumwe munhu futi. Hanzi I need earrings and necklaces. Alright. Maningirikinawo aya. Endeni ndipapatsakadza pamba pevanhu. Uye pachaonekwa here naJehovha. Izvo zvese ndezvemuhuro nezvimwe zvemumaoko. Chatorwa nayo wachita chakanaka. Chiri papi? Asi mamwe une 1. Angane tukadaiwo so 2 or 3 apa. Chakanaka guys. Nice. Hanzi basi rinobva pay forward ramunhenza kuuya kukapa. Alright. Zvimwe chiita muchiita 1 zvacho wanyatsoona. Aya ma-bracelets aya. Ma-bracelets emaoko. Anozongosiyanawo zvawo ma-design. Tina ma-neck chain. Neck chains aya. Anosiyana. Tine zvakare ma-bracelets type ichi. Zuva redu rakuita jealous today. Right. Tine mamwe zvakare ma-bracelets type ichi.
zvine madhizaini akasiyana siyana. Zvimwe ndezveraundi, zvimwe but tatowana washinda kuti ndoda kumubira because chakasiyana chine tunhu twakatonge tunge yakada kufana neyako. Pane neseko chimboradze neseko pakati ye. Oh, iri rinongotarisa pai? Oh, iro. Aya ni maseko. Demamwe esa ya mari $2 $2 so vanga vachitaura kuti vanoda maorders ayayaka munokwasa zvitambira ndozoti hey ndikatibonzwa kuti vari muno muharare vacho ni vanga vachitaura kuti hanzi kira vekuharare ava vari kuda zvinhu ndiudzei kuti vari kuda zvinhu vemuharare vai ndi-inboxirewo please ndizive then ndogara ndapuwa nawo zvinhu vachiri panapa. Julia ndekupi ndine chida nema-earring kana ndichinde kuko ndipe ekra itotenge ma-earring tengai ma-earring kana muchida kuenda ikoko kuti ndinde ikoko tengai ma-earring munotopledge vanoda kuti tiinde kudzimba idzodzo pledge please because we want to buy this phone so pledge for me and I will look for that house. Ine mere budhi ndizvozvo budhi yemunyatsotsigira unofungwa ndinoinda kumba ikoko ZMDC munoiziva muno muchegutu iripi kumhiri chakucheko kumhirika kureva kuti munhu wotobuda uenda Harare. Ayo ZMDC muno muchegutu. It's another location. Dzimba dzemaini. Saka ZMDC I can go to the house but please pledge check inbox when getting them. All right, really bo. Sana da kuona mmoyo ambondipa order. Anotanga na anenge Juliet because avakuda kuti vaende ndofunga vachifana kudzisanga nemudzimai wavo manje so saka ndangovatora zvechop kuti tinde pedu toga tondotaurirana. Hanzi masandros anenge tamari. Masandros ari $7. Pandofunga vanongogadzira mbicha anaini. Hanzi Julia, how much are your earrings? Earring with $1 ke. My earring ndozvati $1, my necklace hanzi $2. Zvemumaoko $2. Ndo zvandiri kuziva ina ndizozii kana pane zvazochinja. Kune mumwe futi munhu muno muchegutu aitobvunza kuti munogara kupi ndoda masandals naye akandinetsa. Saka but ndichaita kandichaenda kundotaura naye kuinbox. Chandotaura naye kuinbox. Ndompa feedback. So guys, thank you very much. Thank you for everyone who actually straight their hands towards these earrings. You know, I'm left with one earring. So ndakunosiya bhodhi vangu kwandavatora goes of time because vanongoda kundokumba maona manje saka ndofunga handizozvi kuti vanofamba here kwati vaenda nemakombi kumaraini kwavo. Inini handinyatsozva zvemuchegutu so ini ndochipfuurira kuenda mberi uko kwatasiya naWashington vachitaura nevanhu vavo. Hanzi matinediwo saka waenda kuenda live guys. Thank you neaisa $20 towards the cell phone yabhodhi vedu ndo zvandokwasa taura for the meantime. So zvandichaita inini bhodhi mukangonzwa rataura narasta inini kanda kutaura narasta handichamuudzi kuti ndakunotenga foni kana kuti mari yefoni yaiti aiwa ndidero ndongoti rastamani vari murisei ndavafoni handiti kana ndadero mapuhwa foni ka imi chibvai pana rastamani totaura napasei. Hanzi uyu anoda masandras uyu but muchinawo kumberi pane anoda masandras uyu zvamunokwasisa kuita ka ndakunovasiya pachicken inn handiti mochimirira uyu munhu hanzi yokai mumakuvaro vamuzorashani here vedu wee mogara kuside kupi so that kana vachindida vanogona kuuya in case wokuti pamwe ndogona kumira vakanuka ndiri pa-C165 Kamba Road Chegutu. Dzokorerai C165 muna Kamba ndopandiri. Munondibata ipapo. Mazvinzwa here sister yokai makuvaro kuzotora kumba kwavo. Dzokorerai futi last time. Ndogara pa-C165 Kamba Road Chegutu.
hanzi vane earrings anenge wakapfeka vanawo hobho aripo apera angwa ya design iyi vane black vanesa vane black ripo chimbosimudzai kekupedzisira kagoodbye goodbye earrings kune mamwe aya vakadai so manga musina kumaona chienda madesign kune aya akaboka pakati kune aya akaita tumabhora kune ayo but aneka black toenda hendei zvaita izvi handei pazvuma zvedu C165 Kamba Road Cheguta nditi ndo pavari apo munonotora maodha ipapo zvimwe izvi guys izvi ndo zvavainazvo izvi right kune mumwe henda ndatokangamwa kune mumwe akati kwasara chituri chedu ichi kune mumwe akati hanzi icho chii chakadaika chotangira pazasi ako choinda zvopenya kazvinhu izvi zvopenyesesa handei apo iwe uchiisa umwe wechigaliki woti munyu zviresha gariki sauti mhiripiri paprika zvimwe zviya chingoiswa chingomwaya wakadai zvako chine chakanembera mudenga hana ndikauya muchekuti tinotenga foni mbiri basta futika tichifamba murodhi pandopedza pacho ndopedza ndofunga ndapera hwi hanzi sharona wakapfeka 1 earring radonha rimwe racho riri pamusoro apapo radonha pana achitaura chidawo nyamukwanisa kutaura ndoda kutenda kuvanhu vose zvikuru sei vari kunditsigira pamusoro pebasa iri ibasa rine machallenges akakura asi ndinoziva kuti nouvepo hwenyu zvinhu zvose zvichaita zvakanaka ndinongotenda nerutsigiro rwenyu alright iripo guys inini ndakuita sei ndakuinda thank you Jesus amen thank you Lord thank you Jesus thank you Lord bye guys ndakuinda ini gai tinovasiya time isati yanyanya kuinda guys kune ava vari kuda maodhawo maybe before ndabva kunoko just get in touch with me within 3 minutes because patiri kuenda pacho padhuze ndanamwe nanawo mudondo ndio manenda navo mudondo ndanaenda mudondo guys saka ndichakubatai time manheru ndadzokera kumaraini handiti ka gayai time ino kuti inguva izvozvo dzakutosvika 5 yekeraka 5:43 p.m. dzeusiku ndirimo mudondo nditsvakana navo bhudhi vangu ava bye guys ndokuonai zvakare time ndaida dzoka